zvinonipisa nokuti kuna vamwe vanozvipanga zviri kuitwa zvakanaka zvakadai asi zvichasvika kwavari vana mai manyeredzi vomunomupikita nevapi mai manyeredzi ava vari panapa vomupikita munomusumudzai makoto vomaguti sumudzai mako vari pano shuwa voda zvakadini kana kuti vazvinhu zvakadai ndiri kuzvaona chisa baba chisa chisa asi chomafanira kuziva ndechokuti zvichapera izvi zvataguma mamona musiyai o anonzi tino wepabhiki taminarasa uyo ane chimota chiri mhiri uku anga achivharidzira vanhu vese kuti hamuendi kukoti ukoko masiyai o hapo pakuti vave vanova partizan kuti isu tiri vezanup f tatirokuti their only duty is to protect the security of the nation and inimi ndoda kusimbisai chisingaperi chinodini zvinoshura zvichapera izvizvatapera ndomaguma ukaona mutungamiri woite kuta vanhu kwekungoti wangotaurawo zosungwa iye zvino ndoda kuti vazobudisa evidence yokuti ndakataura mashoko iwaya avari kundipomera panapa asi vozoona zvitovo zvi vanokireta zvinhu pamafoni zvokunzi i want a rof zviya zvichitedze kwana chiwenga zviya saka da kuona kuti vachanditi ndaishama muromo ndichitaura mashoko aya the must produce evidence mukoti chokwadi asi nyangwe iva mashoko akacheta paipai kwai zvainzi ndode kuti munangagwa abviswe munangagwa aisi hurumende is an individual yes Enough is enough. So rambai makashinga. Wondoi chimurenge akarwiwa vanhu vakaramba vakashinga independence ikaiwana muno. Ticharamba takashinga and the day of freedom shall come. Yes. And all of us shall be independent and free in our country. Yes. Hatidi nyika yokuti mutonga achitonge nyaya anenge achitya. Ndakaita kuti atonge nyaya sezvairi. Vete nokushikidzirwa. Amen. Vatongi vedu vomunyika muno vanzwa kushikidzirwa vanhu ava kuti ukangodaro tokudzinya vawire urombo ava tisapamachisa sosaiti yatisingadiiyoyo so tanzi musi wa1 November kana achifunga kuti mvura inenge yanayeyoyoyo vana mai manyeredzi vanenge vari November munhu wese papi chondoda ndechokuti ndoda kuti mukomana anonzeke ari kupi anonzi taylor vaona vanhu vabva kubvii